Tinokutendai Ishe, mune tsitsi. Tinokutendai nokuda kworudo rwenyu. Tinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu. Tinokutendai nokuda kweunyoro hwenyu. Makakodzera kurumbidzwa, makakodzera kunamatwa nokukudzwa. Muri Mwari. Ndokutendai nokuda kweshoko renyu. Shoko renyu rechokwadi. Ndinokutendai. Oh, baleso drakia malistraka brolita maria. Makose lastrika bakora belastri keredesia bonkrati lastri. Nokutendai Ishe. Marebo sataka malaba sheke morigasia draki balotri marikasia. La bruzeloria katrimelo straka brujida mazokia malistraka brudera gasine kota. La protia gazilia straka boranda gazilia strakia bakora. Late bonga strama jigi baraka tolimande. Bokasa listroma jigi barakosia listrala bonkia selostrakia bakosia. Libra katilia strama corendo malistria barigosia listrakia bakosia. La precozilia strakia bakosia. Nokutenda Ishe, nokutenda Ishe. Nokutendai Ishe. Makose la trimakarma listromashigibala gusia. La prati la stremegiria bakose la straka bokasia. Marebo do casa malistrama jigeria. Makosa. Malebo sata kalamande galestromigilia selo grande. Parabose kalimara kota mazilia sakimoja. Haleluya. Mwari ngavarumbidzwe. Vagara zvenyu pasi. Ndoda kugamuchirai kuzuva guru rekunamata rino. Tava kumagumo kwechikamu chekutanga chegore ra2025. Saka nguva yatiri ino inguva yakakosha chose mukuronga kwaMwari. Sekuziva kwamunoita, munguva shoma yapfuura takaona imwe hondo yakashatisisa yakazomiswa hayo. Tinotenda Mwari kuti yakazomiswa nekuti vakawanda vanga vari kutonetseka kuti hondo iyi ichasvika kupi chaizvo. Ini ndakasitaura ndichiti ndoda tichinamata tikanamata nenguva kwayo tinogona ku tinogona kudzivisa wakaipa saka pakazoita chimwe chinhu chakaipa hatifaniri kuzovhunduka nokuti tichiziva kuti takatonamata saka toziva kuti zvinhu zvose zvichamira zvakanaka Ukaverenga muna Mapisarema emakumi mana, Mapisarema emakumi mana netanhatu kubva pandima yesere, kwanzi uyai muone mabasa aJehovha, kuparadza kwaakaita panyika. Anoita kuti hondo dzigume kusvikira kumagumo enyika. Saka Mwari, Mwari ndivo vanomisa hondo, vanopindira kana tichinge tanamata. Zvakakosha kuti tinamate. Chimwe chezvinhu zvatanga tiri kuita pamazuva pazuva guru rokunamata rakaita serino kwakuri kunyanya kunyengeterera dzinyika dzepasi rino tichidzinyengeterera tichinyengeterera vatungamiriri vadzo tichinyengetera zvichienderana nezvinotaurwa neshoko raMwari. Rangarirai kutsamba yokutanga kuna Timoti chitsauko chechipiri chichiverengwa pandima yokutanga. Kwanzi naizvozvo pakutanga kwezvose ndinokurayirai kuti vanhu vose vakumbirirwe, vanyengetererwe, varevererwe, vavongerwe, madzimambo navose vari kutonga, kuti tigare norugare uye norunyararo pakurarama pakurarama muumwari hwose noutsvene. Izvi zvakanaka uye zvinofadza Mwari Muponesi wedu anoda kuti vanhu vose vaponeswe kuti vazive chokwadi. Saka zvinoshuviwa naMwari zvavakaronga vanoda kuti vanhu vaponeswe havadi kuti vanhu varangwe vanoda kuti vanhu vaponeswe saka vakatipa basa iroro isu rangarirai kuti kwanzi kuti tigorarama upenyu hunorunyararo muumwari noutsvene ndo zvatinoshuvira tose asi mwari vanobva vatiudza kuti tinozviwana sei Vanotaridza kuti tinofanira kunyengeterera chii. Kwai ngatitange tanyengeterera zvikuru sei. Tofanira kunyengeterera nokukumbirira nokuongerera vanhu vose. Idzi imhando ina dzeminamato takataura pamusoro padzo nechekare. Minamato iyoyi kwanzi inofanira kuitirwa munhu wose. Inofanira kuitirwa munhu wose. Munofanira kuitirwa vakashata nevakanaka, hapana anofanira kusara, munhu wose ngaanyengetererwe saizvozvi. Uye kwanzi tinyengeterere, kwanzi saka totanga tanyengetera munhu wose, tonyengeterera vatungamiriri, madzimambo navose vari kutonga. Kureva kuti vatungamiriri vedzinyika, vatungamiriri vedzihurumende, makurukota ehurumende, vematare edzimhosva, vatungamiriri vemapazi ehurumende, mapurisa, mauto, vanotungamirira e, nzvimbo dzinodzidzira vanhu, vatungamiriri vemasangano aMwari, vose vavada kunyengetererwa Kwai vanonyengetera madzimambo nevanhu vose vari kutonga. VebaKate vana kunyengeterera kwanzi kuti tigare norugare uye norunyararo pakurarama muumwari. Vanhu vose vanotsvaka kuti zviitike asi havaiti zvinotaurwa naMwari kuti tiwane zvinhu izvozvo. Ndozvazviri kuitika covid isati yauya. Ndorangarira ndichikuudzai panguva iyoyo kuti masangano mazhinji anga asiri kunamata. Asi takashanduka taakuziva zvokuita. Ndopatakatanga zuva guru rokunamata ipapo. Tanga tisiri kuda zvokuti kuti utsinye hwakaita sehwecovid hudzokezve. Saka tataura kugara takarinda nyika yedu tiwane zvinhu zvatakavimbiswa naMwari chaizvo chaizvo tive norugare norunyararo mukurarama muumwari noutsvene tinogona kuwana upenyu hwakadaro. Saka, saka tinonamata. sekurayira kwavakatiita. Saka iko zvino zve ndozvatiri kuita iko zvino tichitsanya tichinamata tari kutanga nhasi zuva guru rekunamata iri gwendo runo rabatana nemazuva edu ekunamata zvekutsanya pamwedzi wega wega. Nekuti zuva guru rokunamata rinongotanga manheru saizvozvi kusvika mangwana. Asi tabatanidza nekumwe kutsanya kwatinoita mwedzi woga woga takupinda musvondo saka toti chishanu nomugovera ndozuva guru rokunamata tozowedzera svondo ndo rimwe rezuva redu rokunamata zvokutsanya pamwedzi pa, pa, pa Deno zvanga zvisina kusangana saizvozvo tikadai tiringopedza zuva guru rokunamata somugovera asi takuyambukira topinda musvondo tova mazuva matatu nokuti zvasangana nemazuva edu matatu okutsanya pamwedzi wega woga. Iko zvino manheru ano ndiri kuvhura zuva guru rokunamata. Mushure maizvozvi, pazvinhambo 30 zvega zvega tinenge tine vashumiri vanenge vachititungamirira pakunamata, vachiravana, vachitidzidzisa nokutikurudzira, vachitaura mashoko amweya mutsvene, vachitinyengetererawo zvekare. Saka izvozvo zvichange zviri kuitika kubva pandinobva pano kupinda muzuva ramangwana. Manheru amangwana ndozouya ndovhara. Eh, musi wesvondo totsanya zvekare. Asi teta teta ipapo tosangana nenguva dza 7 manheru tichibva tapedzisa mazuva edu matatu okunamata zvekutsanya. Saka rambai munesu murambe muchitsanya saizvozvi muchinamata. Pamunotsanya kudai muzvipe nguva yokunamata. Munamato chinhu chakakosha nokuti munamato chinhu chinoitwa nomweya womunhu. Mweya womunhu ndo unonamata. Munamato ibasa rinoitwa nemweya womunhu. Ndo mwe, kana zvinhu zviri kuitika, mweya womunhu unopindira muzvinhu izvozvo nomunamato. Nzira yaunopindira muzvinhu zvoupenyu ndeyokurega mweya wako uchipindira muzvinhu izvozvo uchinamata. Izvozvo zvakakosha nokuti upenyu hunorongwa mumweya uye zvinhu zvakakoshesa zvoupenyu zvinorongwa mumweya. Saka kana ukashaya hanya naizvozvo unokundikana muupenyu nekuti hazvina basa kuti zvii zvaunoita, ndedzipi tsoro dzaungaronga, hadzina kwadzinokusvitsa tsoro idzodzo nokuti munhu mweya. Saka upenyu hunoraramiwa nomunhu unohurarama mumweya kutanga. Munhu iyeye hazvina basa kuti munhu iyeye ari kutoziva here kana kuti haazvizivi. Anorarama mumweya. Akasazviziva haazogoni kuronga tsoro dzapamweya nokuti haazivi kuti upenyu hwake huri kurongwa mumweya. Asi hazvirevi kuti upenyu hwake hahusi kuraramiwa mumweya. Zvakafanana nokunge kuchinaya kana uri mumba usinganzwi kuti kunze kuri kunaya. Kusaziva kwako kuti kuri kunaya hakurevi kuti hakusi kunaya. Mvura inenge ichingonaya panze iwe usingazivi hako. Saka munamato ibasa rinoitwa nomweya womunhu. Ndiro basa rinoitwa nomweya womunhu kugadzirisa zvinhu. Kune ndima dzomuBhaibheri dzinotibatsira kuti tinzwisise zvinhu izvozvo. Taverenga mutsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi nena ndima yegumi nena inoti, Nokuti kana ndichinyengetera nendimi, mweya wangu ndiwo unonyengetera, asi kufunga kwangu hakuna zvibereko. Saka kureva kuti mweya wangu unogona kunamata uchinamata zvakasiyana nezvinganamatwa nepfungwa dzangu. Ndochokwadi, mweya wako unogona kunamata. Saka iwe ndiwe unosarudza kuti uri kuzonamata nomweya wako here kana kuti kuzonamata nepfungwa dzako. Saka unogona hako kungonamata nepfungwa dzako. Kana ukanamata saizvozvo, unongozonamatira zvinhu zvinozikamwa nepfungwa dzako. Asi pane zvinhu zvakawanda muupenyu zvisingazikamwi nepfungwa dzako. Saka kunamata kwakadaro hakuna zvizhinji zvakunobata nokuti uri kungotaura zvinhu zvaunoziva chete nepfungwa dzako. Chakanyatsoshata ipapo ndechokuti ndechokutsvaka kufadza Mwari namashoko aunombopota uchishandisa aunombopota uchishandisa ku eh, aunombopota uchishandisa kuda wakatsamwa kana kuti uchituka vanhu kana kuti uchitadza ndo mashoko aunoda kushandisa iwayo kuti uchifadza Mwari nawo. Ndo mashoko aunoda kuunganidza iwayo wounza kuna Mwari. Unoona mashoko akakosha. Mashoko haasi anongoshandiswa pakutaurirana nevanhu chete. Akakosha anodarika izvozvo. Mashoko tinoti isusu pfungwa zvitotori zvinhu nemashokowo zvinotori zvinhu zvinhu zvinobatika mumweya. Mashoko zvinhu zvinobatika mumweya. Mumweya mashoko anotoonekwa sezvinhu saka paunotaura paya paya unenge usiri kungotaura uri kutoregedza uri kutobudisa simba kubva mauri uri kubudisa zvinhu zviri mauri zvichienda kunze uko uye zvinhu izvozvo hazvizombo hazvisi kuzombofa zvicharamba zviripo zvinoramba zvichienda zvichingokumirira iwe ndo zvinenge zvakutaridza unhu hwako asi kuti Chinhu chega chinozogona kunouraya mashoko iwayo ndemamwe mashoko aungataura uchidzimura awanga wambotaura kana kuti mashoko angataurwa navanhu vane simba rapamweya rinodarika rako. Izvozvo zvakakosha chose. Saka tine unogona kunamata nomweya wako kana kunamata nepfungwa dzako. Bhaibheri rinoti kana uchinamata nomweya wako kunoreva kunamata nendimi, une mweya wako ndiwo unenge uri kunamata. Ukatarira pana vaRoma yesere ndima 23 pane zvimwe zvarutaura kwanzi Saizvozvowo Mweya anotibatsira mukusava nesimba kwedu, nokuti hatizivi zvatinofanira kunyengeterera. Kwai hatizivi zvatinofanira kunyengeterera uye hatizivi tofanira kuzvinyengeterera sei. Hatizivi kuti tonyatsonamata tichiti kudii chaizvo. Nokuti dzimwe nguva unenge uchifunga kuti uri kunamata nomazvo asi uri kutopotsa. Kwai hatizivi zvinhu zvatinofanira kunyengeterera nenzira yatinofanira kuzvinyengeterera. Tinoziva hedu zvimwe asi hatizivi zvakakwana. Asi mweya vanotinyengetere vomene vanotinyengeterera nokugomera kusingagoni kutaurika namashoko. Kwai uyo uye iye anonzvera mwoyo yedu anoziva kufunga kwaMwari nokuti mweya anonyengetera vatsvene ndokunamata uchibatsirwa namweya mutsvene. Kunamata kwakadai kunamata kwapamusoro kwa, kwa apo mweya mutsvene vanenge vakukubetsera vachibata pamwe chete newe vakamira newe. Kuitira kuti usasara uri woga. Saka mweya mutsvene vanonyengeterera vatsvene vachinyengetereravo nyangwe newe vari mauri. Bhaibheri rinoti Mwari vanonzvera mwoyo vanoziva zviri mupfungwa dzamweya. Vanoziva zviri kufungwa naMweya Mutsvene. Vanoziva zviri kunyengetererwa naMweya Mutsvene vachikunyengeterera kana vachinyengeterera vamwe vatsvene vachinamata kudai vari mauri. Kwai uya anonzvera mwoyo anoziva pfungwa dzaMweya Mutsvene nokuti anonyengeterera vatsvene zvinoenderana neshoko raMwari. Saka haanamati achipotsa, anonamata zvichienderana nezvinodiwa naMwari. Saka nokudaro minamato yake iyoyo inodavirwa. Chitarira zvinotevera. Kwauye tinoziva kuti zvinhu zvose zvinobatirana pamwe chete. Saka hazvina basa kuti chii chinoitika. Ukagona kunamata nomweya wako saizvozvo, Mweya Mutsvene vaka vakapindira munyaya yacho vachibata pamwe chete newe, zvinhu zvako zvinobva zvatonaka chete, hazviregeri. Saka tinoziva kuti zvinhu zvose zvinobatirana pamwe chete zvakanaka. Saka unobva wangoziva kuti zvinhu zvese zvichanaka chete. Unobatira zvakanaka kuitira vanoda Mwari, vanofa, vanoda Mwari. Kuna vanotsvaka kuti ndima iyi yemakumi maviri nesere kuti iitike, asi havaiti zvinotaurwa mundima yemakumi maviri nenhanhatu nemakumi maviri nenomwe, nokuti ndo pai zvinotangira zvinhu zvose. Saka usangoti haa ndinoda Mwari, asi kuna vakawanda vanoda Mwari asi zvinhu hazvisi kuvafambira zvakanaka. Hazvisi kuvafambira zvakanaka. Nemhakei? Nokuti havaiti zvakanyorwa mundima 23. Kwai saizvozvo Mweya, kureva Mweya Mutsvene, anobatsirana mukusava nesimba kwedu. Vanotibatsira nokuti tine, tino, tine patinogumirwa nokuti hatizivi zvatinofanira kunyengeterera nenzira yatinofanira kunyengetera nayo. Saka Mweya Mutsvene vanotibetsera nokuti hatizivi Hatizivi zvokunyengeterera uye hatizivi tozvinyengeterera sei, asi Mweya Mutsvene ngatitarire mune rimwe bhaibheri tione kuti rinotaura richiti chii. E, kwaye Kwai Mweya Mutsvene vanotibatsira mukusava nesimba kwedu nokuti hatizivi chokunamatira uye hatizivi kuti tozvinamatira sei, asi ivo Mweya Mutsvene vanotibetsera pakunamata. Mweya Mutsvene munhu, saka vanotibetsera mukunamata ikoko. Kwai Mweya Mutsvene pachavo vanotinyengeterera vachigomera nokufemereka vasingabudisi mashoko chaiwo chaiwo. Vanenge vachigomera vasingabudisi mashoko chaiwo. Izvi zvakasiyana nokutaura nedzimwe ndimi. Uku kwe kuri kugomera, uchigomera mweya wako uchigomera. Mweya Mutsvene ndo vanenge vachikuta kuti ugomere kudaro. Ukataura nedzimwe ndimi, Bhaibheri rinoti kwanzi Mweya Mutsvene vanenge vachikupa mashoko okutaura, unenge uri kutotaura uye mutauro. Saka paunenge uchitaura nendimi, unenge uchitori mutauro. Asi pandima iyi mukugomera hapana mashoko chaiwo ari kubuda. Unenge uchiita seunochema, uchigomera, uchifemereka, uchingoita saizvozvo usingabudisi mashoko chaiwo chaiwo. Unogona kunge uchiita saizvozvo kwechinguva chakatoti rebei kusvikira wazonzwa kunyevenuka, uchinzwa mweya wako uchinzwa kusungunuka. Unoramba uchingonamata saizvo uchigomera kusvikira wanzwa mweya wako uchisungunuka. Mwari ngavakudzwe saMwari. Saka kwai tinoziva kuti zvinhu zvose zvinobatirana pamwe chete kuitira kuti zvinakire vaya vanoda Mwari, vakadanwa sezvaakaronga. Hareruya. Zvinhu zvose zvinobatirana pamwe chete kuti zvinakire vaya vanoda Mwari. Kwai zvinhu zvose kwete zvimwe. Saka mwana waMwari agoni kubatirirwa. Mwana waMwari anorarama sezvizvi zvataona apa. Haana haana chake chinopinda musango. Haagoni kubatirirwa, haagoni kukoneswa kuita zvaanoda kana kuwana zvaanoda. Inini ndo upenyu hwandorarama. Mwari ngavakudzwe. Zvinhu zvose zvinongondifambira zvakanaka. Hazvina basa kuti zvii zvaitika, zvichangopinda mugwara chete kuti zvindinakire. Ndo zvinoitika kwandiri ini. Mwari ngavakudzwe. Munamato zvekare. Munamato, kunamata ndo nzira yato, munamato ndo chinhu chatoshandisa kudana Mwari kuti vapindire muzvinhu. Kana uchida kuti Mwari vapindire muzvinhu, unonamata. Pane nyaya iri muBhaibheri, mune nyaya dzakawanda dzakadaro muBhaibheri, nyaya dzinoshamisa dzinotaura pamusoro pemunamato nokupindira kwaMwari muzvinhu zvenyika ino. Bhaibheri rizere nyaya nenhoroondo dzakadai dzevanhu vakagona kuvimba naMwari. Ndoda kutaura pakutaridza imwe yenhoroondo idzodzi yatinowana muna Mabasa egumi nembiri. Kuverenga kubva pandima yekutanga. Kwai yakanga iri nguva inenge imwe cheteyo Mambo Herodhi paakasunga vamwe vaiva nhengo dzekereke achida kuvatambudza. Akanga aita kuti Jakobho mukoma waJohani aurayiwe nomunondo. Paakaona kuti izvozvo zvakafadza vaJudha, akapfuurira mberi kundosunga Pitawo. Mambo Herudhe vakasarudza kuti vakatsvaka kuti vanotambudza vanhu mumasangano ndokungovapa mhosva dzenhema, ndokubva osunga Jemusi munun'una waJohani. Mukoma waJohani, ndoku izvozvo zvikafadza vaJudha, auraya Jemusi. Iye akaona sokuti ah, zvinenge zvatomupa mbiri, akati regai ndinosunga Peter. Peter wanga ari wanga ari ndiye wanga ari mutungamiri wavo. Iyi yanga itori nguva yomutambo wavaJudha. Tarira zvakazoitika ipapo. Zvino wakati amubata akamusunga mutorongo, akamuisa kumapoka mana, rimwe nerimwe rina varwi vana, kuti vamurinde, achiti mushure pamberi amuise pamberi pavanhu kana Paseka yapfuura. Ada kuti ataridze kuvanhu kekupedzisira asati amuuraya. Maishanu naizvozvo Peter akachengetwa mutorongo muchizarira, asi wakanga achinyengetererwa zvikuru nevatsvene kuna Mwari. Apa ndo pandino panondifadza chose. Kwai Peter wakachengetwa hake muchizarira nokuti Herode wanga achida kuti agare imomo achifadza vaJudha, asi asi vatsvene vakamunyengeterera vachimunyengeterera vasingamiri vasingagumi. Ko ko vatsvene vainamata zvisina magumo sei? Inyaya yekuti vainamata vachiravana chiti imi mombonamata nguva iyi, isu ava vozopindirawo vozobatira pamberi vachidaro vachiravana saizvozvo. Vanga vasingadi kuti munhu mumwe chete angonamata kusvika aneta, aa vaida kunamata vachiravana kuti iwe unamata kubva panguva iyi kusvika panguva iyi, wogamuchidzawo vamwe, wogamuchidza vamwe kusvikira Peter azosungunurwa. Kwanzi vatsvene vakanamata zvisina magumo. Rino ndogore redu rechishanu tichinamata zvisina magumo. Kana Satani aifunga kuti tichaneta tigomira, wanga ari kutambisa nguva yake. Tichiri kunamata saizvozvo, hatisi kuzorora, hatisi kuzozvirega. Tinamata zvisina magumo, ndozvatiri kuita. Zvino muchikamu chechipiri ichi chegore ndoda kutaura kwamuri mose vanhu vaMwari. Ngatiwedzere minamato yedu, ngatiwedzere minamato yedu, tiwedzere kunamata zvine shungu, tinge tichinamata muzvirongwa zvedu izvozvo zvokunamata zvisina magumo. Tinofanira kuzviita, hatina zvimwe zvatingaita. Kana tichida kuti tiwane zvatakavimbiswa naMwari, hatigoni kunzvenga kunamata ikoku. Saka muchikamu ichochi chechipiri chegore chasara, ngatiwedzerei minamato. Saka ndicha ndinoda kukumbira vafudzi navashumiri vaMwari, ngatiwedzere kunamata, tikurudzire vana vaMwari kuti vanamate, tisimbise kuvanhu vaMwari kuti zvakakosha izvi zvokuti vanamate, tisatombozvinzwira usimbe zvachose. Takatangawo e, chirongwa chokurumbidza Mwari tisingamiri, tichirumbidza Mwari zvisina magumo. Saka tiri kuita saizvozvo e, zvinambo 30 zvega zvega tinenge tine rimwe boka rerichitungamirira paminamato. Zvinambo 15 zvega zvega tinenge tine rimwe boka rerichititungamirira. Saka ndiri kukokai kuti mutibata nesu pakunamata ikoko kana wanga usati watanga. Saka unoenda pakero inoti www pastorchrislive org. Ipapa ndopaunowana zvese vanonamata e, nevanorumbidza Mwari. Zvakakosha kuti tiite saizvozvi. Hatisi kuzomira, tiri kuzoramba tichingonamata. Chanamba chinamata saizvozvi kusvikira vatsvene vabvutwa. Tingagomira sei izvo zviri zviri kutoshanda? Lero zvanga zvisiri kushanda taimira, asi zviri kushanda. Kuita kuti Satani asata zvaanoda munyika munyika ino. Saka tidzokere pandima yeshanu iyoyo yamabasa egumi nembiri. Kwai naizvozvo Peter akachengetwa mutorongo asi wakanga achinyengetererwa zvikuru nekereke kuna Mwari. Hareruya. Saka chii chakazoitika? Zvino Herudhe wakati oda kumubudisa usiku ihwohwo, Mwari vanoronga zvinofadza vakamirira usiku ihwohwo hwaakanga achifanira kubudiswa iye Peter kuti anourawa. Kwai wanga akavata ari pakati pemauto maviri. Zvinoshamisa kuti wanga akavata. Hareruya. Vamwe vanhu havaigona kuvata pakadaro. Mauto ndo anga akatosvinura. Peter wanga akavata. Iye wanga akatozvivatikwa. Akasungwa nengetani mbiri asi wakanga akavata. Vachengeti vechizarira vakanga vakachengeta varipo. Kwai ngirozi yaIshe yakabva yauya ikamira paari, chiedza chikapenya chikazadza chizarira chose. Ngirozi ikabva yarova Pita parutivi ndokumumutsa ikati, Muka, kurumidza! Ngetani dziya dzikabva dzawira pasi dzichibva pamaoko ake. Rangarirai kuti Roma yaishandisa simbi dzendarira ngetani dzesimbi, asi kwai ngetani idzi dzakadonha kubva pamaoko ake. Ranga riri simba rengirozi iyoyo rakadonhesa ngetani idzodzo. Ngetani dzakadavirira, dzakadambuka, dzaona ngirozi dzikadonha pasi. Hareruya. Isu tine imwewo nyika yatava kurarama mairi, hama dzangu. Ndosaka tiri vanhu vanoshamisa kudai. Ndinosishaya kuti ndotsanangura sei zvimwe zvakamboitika kwandiri apo Ishe vakauya kwandiri vachifamba vari mumba madziro akabva andiudza kuti ndiJesu anga ari kuuya. Unotsanangurira vanhu venyama uchiti chii? Madziro ndo akandiudza kuti Jesu ari kuuya. Uye haangori madziro chete akataura, asi handizivi kuti ndozvitsanangura ndichiti kudii. Zvaita sokuti zvinhu zvese zvanga zviri pandiri zvakanditaurira. Ndasati ndavaona vachiuya, asi Ishe vanga vari kufamba, Jesu vanga vari kufamba vachiuya kwandiri. Madziro akandiudza kuti Jesu ndo vari kuuya. Chinzwa kuti pane wasvika pano, zvokuti nyangwe madziro akaziva kuti Jesu vakanga vauya. Zvino chitarira panapa kwai ngetani dzesimbi dzakangoona ngirozi dzikadambuka dzikadonha. Hareruya. Tava nyika yatakurarama inotyisa, nyika yepamweya yatakurarama inotyisa. Saka ngirozi yakasvika ikarova Peter parutivi zvikanzi kurumidza kumuka. Ngirozi dzikadonha. Regai tirambe tichiverenga. Kwai ngirozi iya ikataura kwaari ikati, Sungira nguo yomuchiuno upfeke shangu dzako. Peter akaita saizvozvo. Ko mauto anga ari kupi? Mauto ndo anga achizovata zvino. Ngirozi ikataura zvekare ikati, Chipfeka nguo dzako unditevere. Peter akabuda akatevera ngirozi iyi achingoona seairota kana kuona mumweya. Saka pawaingofunga kuti hameno zvaari kuona mumweya kana kuti ari kurota. Vakapfuura murindi wokutanga ndokupfuura wechipiri ndokusvika pane rimwe suo. Iri rakanga rakagadzirirwa nesimbi. Vakapfuura suo rokutanga ndokupinda rechipiri. Zvino vanga vatarisana nesuo rakanga rakagadzirwa nesimbi, kwai ndiro raibuda richipinda muguta. Suo iri rakabva razaruka, rakangozaruka roga. Vanhu vanofunga kuti zvinhu zvokuvhura misuo muri kure zvakatanga iko zvino. Hazvina kutanga iko zvino, tisi takatotanga nazvo kare kare, zvokuvhura zvinhu tiri kure, kuvhura misuo tiri kure. Tanga tiri kuzviita zvokuvhura misuo tiri kure kubva kare, hazvina kutanga iko zvino. Akanotaura pamusoro pezvinhu izvozvo, haa taane nguva. Suo iri rakanzwa kuti pane ngirozi yanga iri kuuya ndokubva rovhurika roga. Haleluya! Isimba revaMwari rinoshamisa iroro. Isimba revaMwari rinoshamisa. Hama dzangu, ndosaka ndichiti kwamuri, taurai nendimi. Kana tika ukataura nendimi zvakanyanya, simba iroro revaMwari rimatiri rinozonyanya kuonekwa. Mabokaziliasalikonda. Rega ndikuverengere ndima. Omboenda kutsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko chechina. Toverenga kubva pandima yegumi. Kwanzi tinoramba tichitakura nguva dzose mumuviri wedu kufa kwaShe Jesu, kuti noupenyuwo hwaJesu huratidzwe mumuviri wedu. Upenyu hwaJesu huratidzwe mumuviri yedu. Haleluya. Woverenga ndima inotevera. Kwai nokuti isu vapenyu tinogara tichingourawa nokuda kwaJesu, kuti noupenyu hwaJesu huratidzwe munyama yedu inofa. Saka apa wanga asiri kutaura pamusoro pevatsvene vose vose, asi ari kutaura pamusoro pomuviri wake. Kwaye kuti upenyu hwaJesu huonekwe mumuviri wedu unofa. Haleluya! Zvinoshamisa zvakadii izvozvo? Tinde kuna vaFiripi yekutanga ndima yemakumi maviri. Kwai zvandinotarira zvikuru netariro kuti handinganyadziswi pachinhu chimwe, asi kuti zvino sepanguva dzose nokusatya kwangu kwose, Muponesi uchakudzwa mumuviri wangu, kana noupenyu kana norufu. Kwai kuti Muponesi vakudzwe mamuviri mangu. Kwai Muponesi vachakudzwa muviri mangu. Vachakudzwa muviri mangu. Kureva kuti unofanira kuzvipira nenzira yakaita sei? Unofanira kuzvipira nenzira yakadai kuti hapana zvina basa kuti chii chaitika chaitika kwauri. Muponesi vari kuzokudzwa mauri zvisinei kuti wafa here, waurawa here kana kuti waramba uri mupenyu. Hapana chero chero chaitika. Hazvina basa kuti zvii zvaitika. Muponesi vanofanira kukudzwa mauri chete. Vanofanira kukudzwa muviri mako zvisinei kuti wafa here kana kuti waramba uri mupenyu. Unofanira kusvika pa kutaura uchidaro. Kana ukagona kutaura uchidaro, unozotanga ku uchitanga kurarama uchirarama saizvo unozoona zvataverenga kutsamba yokutanga kuvaKorinde yechina ndima yegumi neimwe chete inoti kwanzi ndogara ndakatakura muviri mangu kufa kwaIshe Jesu kuti upenyu hwaJesu huonekwe mumuviri wedu kuti upenyu hwaJesu huonekwe mumuviri mangu. Kana upenyu hwaJesu huchionekwa mumuviri mako, zvirwere zvinozobvepi? Matenda anozobva kupi? Kana upenyu hwaJesu huchionekwa munyama yako, kana zviri kuonekwa pachena kuti iwe wawe ropa raMwari, ndo chinhu chinoshuviwa naMwari. Hachisi chinhu chavari kutsvaka kuita, chinhu chavakatoita kare. Isu tisu tinofanira kuti chionekwe muupenyu hwedu zuva nezuva. Tinofanira kufamba takatakura upenyu hwaJesu, kuti tinofanira kurarama savanhu vanonzwisisa kuti Jesu vakafirei, nemhaka yevakafa, vakafa kuti ini ndigorarama. Saka ini ndorarama ndine mafungire iwayo, ndinorarama semunhu anonzwisisa zvinhu izvozvo, kuti upenyu hwaJesu huonekwa muviri mangu. Upenyu ihwohwo upenyu hwavakazomuka vanahwo pavakamuka kubva kuvakafa. Vakafa kuti ndigorarama. Saka ndinotakura shoko roponese iroro, ndinorarama semunhu anonzwisisa zvinhu izvozvo kwose kwandinoinda. Tsvaka kuti upenyu hwaJesu huonekwe mumuviri wangu wenyama. Nofamba ndakatakura ushe hwaMwari. Nyika yaMwari inogara ichionekwa pandiri makosa makareya. Mwari ngavakudzwe. Mwari ngavakudzwe. Kana tikanzwisisa simba renyasha idzodzi, tinozorarama upenyu hwakasiyana nehwavanhu venyika ino, nekuti mafungiro edu anenge asiyana. Ona, pfungwa dzako dzine simba radzinobudisa. Simba iroro rinobva nokuti uno zvii zvaunoziva nezvaunonzwisisa, zvii zvinogara zviri mupfungwa dzako. Zvinhu izvozvo zviri mupfungwa dzako ndo zvinopa zvinoita kuti pfungwa dzako dzive nesimba rinobuda madziri. Tine zvakawanda zvatogona kuita, tine zvinhu zvakawanda zvatinogona kuita. Saka regai tidzokere zvakare kuna Mabasa yegumi nembiri yatanga tichiverenga pamusoro paPeter nengirozi. Saka vakasvika pasuo rakanga rakupinda muguta. Pavakapinda pa pasuo iroro ndo rakavhurika rega, vakafamba vari vakabuda vakafamba vari mune imwe nzira, ngirozi iya ndokubva yamusiya. Peter akazopengenuka ndokubva ati, Ndazoziva ichokwadi, Mwari vatuma ngirozi yavo ikandirwira, ikandibvisa muruoko rwaHerudhe nezvose zvanga zvanga zvakarongwa nevaJudha. Akabva afunga akaenda kumba kwaMariya. Mariya ndivo vaiva mai vaJohani, iye Johani uya ainzi Mariko. Kumba uku kwaiva nevanhu. Vanhu ava vakanga vakawanda, vakanga vakaungana vachinamata. Saka Peter wanga asungunurwa zvino. Ava vanhu vanga vari kunyengetera vachinyengetera kuti Peter asungunurwe. Ndima inotevera, Peter akasvika kumba uku ndokugogodza. Pakauya musikana, musikana uyu uyu ainzi Rhoda. Va, pamba apa hapasipo paiva navatsvene vose, aiwa. Yanga iri imba yaMaria. Vamwe vaivawo kune dzimwe dzimba vachinamata. Apa paivawo nevamwe. Maria ava ndo wanga ari mai vaJohani wainzi Mariko. Ndiye uya waigona kumhanya chaizvo. Ndiye wakambotiza akasiya nguvo hanzu yake paakanga akuda kubatwa pai pakasungwa Jesu paya. Ndiye wakatiza ndokuchizotevera vana Pauro naBhanabhasi ndokusvika pamwe pavanga vakunetswa Johani uya ndokubva atiza zvekare. Saka zvokutiza izvi unenge waizvigona chaizvo chaizvo. Saka ndo ndo pamwe pepamba pakanga pakaungana vatsvene vachinamata. Saka e, Peter akatanga kufunga kuti oenda pamba ipi yacho, ndokutanga kufunga kuti oenda papi pacho, ndokuzoti regai ndiende kumba kwaMaria. Ndo zvatiri kutaurirwa pano. Mai Peter vakasvika ndokugogodza, pakaita musikana akauya. Vamwe vese vanga vari kunamata, anobva oenda onzwa ah, pari kugogodzwa, pano munhu ari kutaura. Onzwa ah, inzwi racho rinoita seraPeter, asi musikana uyo wainzi Rhoda haana kubva avhura musuwo. Wakanga afara chaizvo. Kwanzi akanzwa inzwi akaziva kuti raiva raPeter, akafara, asi haana kuzarura musuwo. Akabva adzokera mumba ndokuudza vanhu akati Peter akanga auya, iye akanga ari pamusuwo. Wakatonatsa akatiza kudaro nokuti deno akangovhurira Peter vanhu vaizongokaruka vaona Peter vaita sevachatotiza. Saka wakaenda wakuudza vanhu zvikanzi Peter, Peter ari kunze uko, Peter auya, Peter auya. Vanhu vakamudaira vakati unopenga iwe. Kwaunzwisise here kuti kutonamata? Hameno zvavanga vari kutotarisirawo mukunamata kwavo. Mona ndo imwe dambudziko rine rine vanhu. Vamwe vanonamata, kune vakawanda vanonamata asi vasingatarisiri kuti zvavari kukumbira zvacho zviitike. E, sezvatinoita kana tichitaura tichiti pane tiri kuporesa vanhu vakawanda zviuru nezviuru pasi rose asi kuna vamwe vanoti ah zvingaitika sei izvozvo vanhu ivavo ndo vakanga vari kumbonamatazve vachinamata kuti mwari vashande chaizvo chaizvo vachitsanya zvino mwari vadavira vanhu vava kuporeswa kwese kwese vanhu vaya vodzoka voti aa hazvigoni wanga uchida kuti mwari vadavire vachiti kudii wanga uchida kuti vadavire vachiti kudii mwari saka ndakati mugore rino 2025 tichaparidza tichaparidza shoko rese ruponeso rose mugore rino tigopedza wonzwa vamwe vatsvene vachiti a ah, ungataura uchidaro sei kunogovhunza uchidaro sei inyaya here yekuti hausati wakambonzwa mashoko akadaro wapedza kudaro wotizve a ah, ishe jesu chidzoka hedu vangadzoka sei isu tisati tapedza basa uye ndirini pachaita munhu achabva ati aa zvokuparidza izvi ngazvichipera iko zvino nokuti vanhu ivava ndo vanotaura vachiti kana une basa raunoita ukasazvipa nguva yekuripedza hariperi tine basa ratakapiwa naishe tinofanira kuzvipa nguva yekuripedza nokuti vanhu vanorarama vachingopota pota nhasi vatora icho mangwana vatora icho upenyu hwavo hunongopesana saizvozvo vanoziva kuti basa rinofanira kupiwa nguva kuti ripere asi havachadi kuti tipe nguva kubasa rokuparidzwa kweruponeso inini ndaka ndakabva kune rimwe divi renyika yamwari divi riya riya revanhu vanovimba naMwari zvakakwana ndozvandajaira ndoupenyu hwangu. Ndinobva kwakabva Johani waitaura pamusoro wakataura zvikuru pamusoro pechokwadi chiri matiri chicharamba chinesu nokusingaperi. Pandakanga ndichiri ndichiri kuyaruka pane zvinhu zvandataura mumunamato wangu ndaiti mwari ini ndinoshinga kugamuchira zvamunotaura ndinoshinga kuvimba nemi ndo mataurire andaita iwayo chikonzero chaiva chokuti ndakazvitora mune mumwe kambo kandaisiimba kanova kambo kaiimbwa naRichard Roberts zvakanyanya. Ndaiimba kambo ikako chiti ini ndingashinga kugamuchira kugamuchira mashoko aMwari saka nyangwe mweya yetsvina inondivhunduka saka ndaitaura ndichiti Ishe ndinotsunga kugamuchira mashoko enyu ndozvaunofanira kuita iwe uno kuvimba namwari chinhu chinoda kutoshinga nokuti zvinhu zvese zvinenge zvichikurwisa saka ndandiri kudzidzisa mweya wangu chiudzidzisa kuvimba namwari hauvimbi namwari nepfungwa dzako unovimba namwari nomwoyo wako nomweya wako ndozvotaurwa nebhaibheri kwanzi munhu anovimba, anovimba namwari mweya womunhu ndo unogona kuvimba namwari Mwari havagoni kushanda newe kana usinga usinga usingagoni kuvimba navo. Kana usingagoni kugamuchira mashoko avo, Mwari havagoni kushanda newe. Ini ndosaka ndakafuma zvisingabviri. Ndakafuma zvisingabviri. Haugoni kuverenga ufumi hwangu ukahupedza. Onai kusiyana kwandakaita navamwe vanhu. Hapana hapana mufumi panyika pano anogona kutaura achiti ini ndakafuma nokuti ufumi hwavo hunogona kungofuma husisipo. Inini hwangu hahudaro nokuti ava vanhu ava vane munhu anenge achitsvaka kuvatorera ufumi hwavo asi inini handina kuita saizvozvo. Ufumi hwangu hahuna kwahunoenda. Ndosaka ndichigona kutaura ndichiti ndakafuma zvisingabviri. Ndakamira padombo rinonzi Muponesi Jesu. Mukuru wacho ndiye anogara mandiri. Anodarika vaya vari munyika. Haleluya. Ndinobudirira pane zvose zvandinoita uye ndichagara ndichingobudirira pane zvese zvandinoita. Hareruya. Hareruya. Ngatidzokere kunyaya yedu iya. Vanzi vakamuti unopenga iwe, vanga vari kunamata, chinyengetera chimwe chinhu, Mwari ndokubva vavadaira vakasazvibvuma. Kanzi Peter, mamuchinamatira Peter, Peter ari pa, pa ndiwo watouya ari pasuo. Zvikanzi unopenga iwe, Peter upi iyeye? Kuna vanhu vanga vachitsitaura e, zvavaona mweya vachiti Mwari vachaunza ufumi hwavatadzi vachiisa kuvakarurama. Ini ndikati ah, ndatova nahwo ufumi hwachona. Zvikanzi ah, unopenga, wahuwana kupi? Ivo vari kutaura kuti zvichaitika, asi ini ndatova nazvo zvaakutonditika kwandiri. Ndokusiyana kwacho kwatakaita. Ndato shoko raMwari rakato riri kutoshanda mandiri. Ufumi hwacho hwavari kutaura ndatoonahwo ndoupenyu hwangu ihwohwo. Ndo zvandakadanirwa zvandakabasa ndakapiwa naMwari iroro. Kwanzi asi wakaramba achingotaura achiti kwete ndizvo aripo. Akaramba achivavimbisa kati akanga ari Peter ivo vakazoti a ah, kwete asi kudai ngirozi ingirozi yake hayo vakabva pakuti vakatanga vachiti unopenga ndokupedzisira vati a ah, ingirozi yaPeter yauya irenje rake igoritoto rake Rauya kuzotiudza kuti Peter wenyu wafa. Asi Peter akaramba achingogogodza. Vakazozarura vakamuona vakashamiswa. Vakashamiswa. Voshamiswa ivo ndovanga vachinamata zvisina mugumo vakushamiswa zvekuti zvavanamatira zviya zvaitika. Vakatoshamisika chose zvokuti havana kugona kutaura kwese. Kwai Peter akabva asimudza ruoko rwake achida kuti vanyarare, akabva avarondedzera kubuda kwake. Kwai Peter wakafanira kuvanyaradza. Chii chavanga vari kuita? Vanga vari kutaura vachishamisika zvikanzi chimbonyararai kani, nyararai, nyararai. Vanga vavhunduka chose, hana dzavo dzanga dzakurova. Ndivo vanhu vakanga vatanga vachinamata vachitaura nendimi horabashaka balabasoko talamaya. Peter unobuda chete, Peter unobuda chete muzita raJesu. Peter auya ndokuuya ah, zvii zveizvi asi akavanyaradza. Akavaurondedzera kuti Ishe vanga vamubudisa sei muchizarira. Akati, Chiendai kuna Jemusi nedzimwe hama munovaudza. Uyu Jemusi otaurwa iwe anga ari munun'una waJesu. Une kumwe kwaanga ari. Zvikanzi chiendai munomuudza. Saka dzimwe hama dzaa dziri kumwewo wauya kuboka rekutanga asi kune mamapoka zvikanzi chiendai munoudza mamapoka ese kuti ndabuda iye ndokubva abuda ndokuenda kune imwewo nzvimbo. Ndofunga kuti wakambotsauka kuenda kumononamata. Vaida kumbowana nguva yekumbotenda Mwari, chitarira zvinhu zvanga zvaitika muupenyu hwake, chitenda Mwari, achivimbisa Mwari kuti zvino takuchizonoparidza zvino, chiparidza pasi rose. Areruya. Nyaya yacho haisati yapera. Ndima inotevera. Kwakazoedza mavuto akatanga kunetsana. Akanetsana zvikuru achishaya kuti Peter akanga aenda kupi. Mauto aya akanga achiri muchizarira ndo anga akasungirwa pana Peter asi akuzomuka zvino akuwana Peter hapachina. Pakazoita mamwe mauto akanga ari pasuo rekutanga nerechipiri nerechipedzisira. Zvose zvanga misuo yanga yakasungwa yese. Saka vanga vava kushaya kuti Peter uyu waindepi. Herudhe akabva amutsvaka akamushaya ndokubvunza varindi akarara kuti vaurawe akabva akabva aenda Judhiya akaenda Kesaria ndokunogarako. Akanga akatsamwira vanhu veTire neveSidhoni, asi vanhu ava vakauya kwaari vose ndokutaura naye ndokutaura naBhurasito vakawirirana naye. Bhurasito uye ndiye akanga ari mutariri weimba. Ndiri kuverenga zvese izvi nokuti inyaya imwe chete. Kwai vanhu ava vakabva vadanidzira vachiti, Iri izwi raMwari, harisi remunhu. Ngirozi yaShe yakabva yauya, ngirozi iya yanga iri kumutevera, yakauya ikarova Herudho, akadyiwa nehonye, akafa, nokuti akanga asina kukudza Mwari. Kwanzi ngirozi yakauya ikauraya Herudhe nokuti wakanga asina kupa Mwari mbiri. Chinoshamisa pamashoko aya ndechokuti Mwari kana vaakuda kupedzerana nemunhu vanongomurega angopotsa chinhu chidoko doko. Angaita kamhosho kavanombosiregera vamwe vachiita vachivasiya vakadaro. Apa kuri kunzi Herudhe wakaurayirwa kunzi haana kukudza Mwari. Wakambe ambokudza Mwari rini? Haana paakambokudza Mwari. Asi apa iko zvino wanzi hauna kukudza Mwari nokuti wakanga abata bata vazodzwa vaMwari, vakanga vabata bata varanda vaMwari. Bhaibheri rinoti kwanzi musabata vazodziwa vangu. Ngirozi yapedza naPeter ndokubva pana Peter ndokuenda kunoona Herudhe. Anofanira kuranga Herudhe nokuda kwemabasa ake akaipa. Saka wanga akamirira kuti Herudhe angopotsa padoko doko, angotsvedza padoko doko. Herudhe unobva waita chinhu chakabva chakangotorwa nengirozi kuti ichi ngatimurange, unobva wotomuranga. Uda kuti muone zvakaitika kuti unyatsoona kuti izvi zvinhu zvanga zviri kurongwa pamweya, zvanga zvarongwa mumweya izvi. Rufu rwake rwanga rwarongwa mumweya, kwai wakahiwa nehonye ari mupenyu. Honye dzakadya muviri wake akabva afa, ndopaakazofa. Wakatanga kuhiwa nehonye achimupenyu, haana kumirirwa kunzi chimboita chitunha chigozodyiwa nehonye. Haleluya. Bhaibheri rinoti kwanzi zvinohlisa kuwira mumavoko aMwari vapenyu. Regai tipedze ndima yacho. Hareruya. Taona kwanzi tamboona pamwe pakashanduka zvinhu zvikanzi vatsvene vakanyengeterera Peter. Taakuona pamwezve pakashanduka zvinhu kwanzi shoko raMwari rakapararira rikasvika kuvazhinji. Bhanabhasi naSauro vakapedzisa basa ravo ndokuzodzokera kuJerusarema vakaenda kona Johani uya ainzi Mariko ndopavakatora Johani apa chimutora muimba yamai vake iyoyi. Hareruya. Chiropafadzo chikuru sei kunamata tichidavirwa naMwari. Tikanamata tinonzwikwa, tinodavirwa. Tiri kunyengeterera dzinyika dzepasi rino. Kune mapazi aya anofunga kuti ndovatongi venyika nyika ino ndeyavo vakaita saHerudhe iyoyo asina kukudza Mwari. Ndiri kuvayambira kuti tava muchikamu chechipiri chegore ra2025. Ngirozi dzakushingaira chose munguva ino. Ngirozi dziri kushanda chose munguva ino. Pane ngirozi dziri kushanda chose munguva ino. E, ngirozi idzodzo hadzidi zvinhu zvisina maturo. Hadzidi zvinhu zvisina maturo. Vaya vanga vachifunga kuti ndivo vanga vari vakapiwa masimba okuita zvavanoda neupenyu hwavanhu, ndoda kukuudzai kuti hamuna masimba iwayo. Ngirozi dzaMwari dzakatumwa panyika kuzoita basa dzichigadzirira dzichitivhurira mikana yokuparidza paridzwa kweshoko roruponeso pasi rose. Saka masimba ose anotsvaka kuda kurwisana nebasa iroro rokuparidzwa kweruponeso ari kuzoparadzwa ose. Ndoda kuti mungoziva izvozvo. Saka nyasha dzaMwari dziri kushanda pasi rose, asi nenyasha dzose idzodzi Mwari havafadzwi namapenzi. Ndakuverengerai kuti muone zvavakaita naPeter nevatsvene vanga varipo, nezvavakaita nevaya vakanga vachitsvaka kuda kushungurudza vatsvene. Navaya vose vaifunga kuti Vanhu vaya vose vanofunga kuti vanogona kushungurudza vatsvene vaMwari kuita zvavanoda, ndoda kuudzai kuti kubva iko zvino hamuchagoni kuzviita. Mukazviita munochiona. Herudhe haana kugona kupukunyuka panyaya pamhosva yacho, newewo hausi kuzopukunyuka pamhosva iyoyo kana ukazviita. Saka tichange tiri kunamata muchinguva chishoma shoma chitevera. Toda kuti munamate. Tapedza kunamata ndokutaridzai e, imwe nyaya totarira nyaya iyoyo totaura zvishoma shoma pamusoro payo tozonamata zvekare. Asi toda kuti urangarire kuti patinonamata paya paya tinenge tichinamata kuna Mwari vapenyu. E, chiKristu haisi imwe yenzira dzokunamata nadzo Mwari. VaMwari vanhu vane veropa raMwari. Saka Pauro ati oda kuti zvionekwe pachena kuti iye ndoweropa raMwari. Kwai tiri nhengo dzomuviri wake, dzenyama yake nemafupa ake. Saka ndoda kuti unyengetere kwauri ikoko chivakudza nokuda kuti vakuru havagoni ukuru hwavo havagoni kutsanangurwa ndiMwari vane masimba ose musiki wedenga nepasi. Su tose tiri mabasa emaoko avo. Tichinamata saizvozvo, vaimbi vanenge vachitiimbira, vachiimba nziyo dzokurumbidza. Kwose kwauri yanguva yokunamata, yanguva yokunamata. Mashoko atanzwa e, ndowaunoshandisa pakunamata ikoko. Haleluya. Makusanistraka bronistraka muzhiga biosia kadrakia miosia gastrokia miosia gasdrakia makrotia gasdrakia makrotia gasdrakia makrotia gasdrakia makrotia gasdrakia makrotia gasdrakia.